Hello everyone, you're welcome to my channel. It's a Bombshell Television. Apo patinoroma zvakasiyana siyana zviri kupisa trending stories. Saka nhasi ndauya nemazim trending pictures of the month of September 2021. Saka pane picture ramuita se ramukuona apo iro ndoda kuti tingoti gaga mapictures acho akati wandei ende da kuvhandaradza ese kumafanzi eBombshell Television. If you are new here, don't forget to subscribe to my channel. It's a Bombshell Television. Asikana waka subscriber, want to know pakutenda kukuru nevari kushare nevari kuita kuti basa rifambe pa Bombshell Television. It's free to subscribe. Inini ndina angotopinda zvandopindana nadzo ndichitsvaga zvokuti ndifadze mafanzi eBombshell Television. Tivaredzane tichase tichitongofamba tichidaro. Saka it's free to subscribe. So please, I beg you in the name of the Lord, subscribe. So ndauya ma trending pictures. Pane picture panapa iri picture rapa iri ndofunga mukuona makuruwana wanga kanze meet the biggest men in the world. Saka ndo mamwe ema pictures angaita se achitenderera makuruwanawo wakaita kudaiso wakomana wese vari muzasi ende vari kuratidza kuti asi kufadzwa nazvo. Tisingapedze nguva rega tiende panext pane picture redu ndeiro the man of the moment ukomana ari kupisa zvamanya wanje Mr. Mugabe, and thanks to Mr. Mugabe, it's been confirmed handisi mwana weZimbabwe. Ngomana kuita se akutakura tukake akuenda. Saka hanzi ari kuti pakatorohwa pa DNA ekuti mwana weZimbabwe ere zveshuwa amene kuti baba wacho wanga ari papi manje. Saka pakaipa. Ndo mamwe mapictures akuita se ari kutenderera zvamanye manje. Tapinda pana maititi na Madam Boss. Maititi anze vari ku UK and Madam Boss in South Africa. So that's what they are doing right now. Vari kuenjoy themselves. So next and two short stories for Mutarisi's sons. So popo ndo pane mukomana painter uyoyo anga kunzi ndi Junior Tinashe Mutarisi. Saka hatizive zvangu ipapo but anga kunzi ndi Junior because ari kurwa ma paint works. So papapo tiri panyaya yemapaints. Kana une paint yauri kuda also visit Nash Paints ongoita se ongogadzirirwa munyati wacho basa rawakurova basa hombe. Big up to yourself Nash Paints. Saka ndinongoita se ndokonakirwa zvangu nemaworks nchikobiga maworks. Nash Paints inorova maworks emhando. Saka tina mukoma vari apa vafambira basa ravo rekushandisawo Nash Paint but vazongoita kakuvhiringika namadhamu avo. Saka iri picture ndatora pachi pa Punchstar Entertainment. So pick up yourself Punchstar Entertainment. Next pane iro kuti iri Zupco kuti bhazi kuti chiga apa chinenge chi VW. Saka ndo ma pictures ari kutendera zvamanje yo hanzi musikazwa takaita zvedu level remusikazwa but apa patinambosvika apa patinambobvira tasvika apa vanopisa German ava. Saka ndofunga muri kuvaona vari kutoratidza kuti vakabata zvavo musiko wembudzi apa ziso riri kuita riri kuklasi. Saka ndo mamwe mapictures iyayo. Next takuenda pane ayo iro ramakuruwani vari mustreet. Hanzi ine kwiri yangu yandinayo nepicture iri ndeyekuti paraitenderera rainzi vaibatsira ava moms vari munzira but kubatsira kwacho inini so far sandaona transaction yemari handiti but vakatobata mabiscuits. Yenge isiri nzara here kana kuti wezi kunonzi kubatsira is like kupa sezvaita Boss Jinimbi zvezve. Hapana pawezoti amana lodha ikombi yangu nekuti mahwindi ndakupa ichakati vaingoita se vaingopa. Saka ndo azikunyatsozva kuti kubatsire kana kuti makuru nowanga watoriwo nenzara zvavo. Saka ameno ndikandiende panext zvangu oyo officer
ofisa ofisa zvamai vacho vari kupisa vari kubvira saka ndochi mapictures ari kutenderera aiwa ofisa vakageza kana kuzotara pi kune timu iri kudai so ngazviende mberi guys aiwa ofisa vakageza vari kuratidza kuti ganda rakadaira vhati vakutokombiwa naLauren Guyo but inini semaonero angu zvangu ndichireta nemaziso angu Lauren Guyo ari kutoremerwa naofisa. Next tabva taenda pana Gunners, right? Ava hanzi havasi Gunners ndipastor asi vari kupreacha vakaita se vakarova uniform yechiGunners amene kuti ndokuti mweya chinoita se ityiswe here amene kuti ive yatiza faster because muona vakapfugama apa vari kuti se vari kunamata vakarova camouflage kunyatsoratidza aiwa tiri pahondo nemweya yetsvina. Saka ndo mamwe emapictures akaita se achitenderera avo apa vanga vachipreacha mani. Saka ndomuka mukaona iro picture riri kumadziro iro nderavo iro riyeri, right? Next takuenda pamabanana eblue hanzi makambomodyawo here mabanana eblue. Saka ndisingazivi kuti ariko here kana kuti wakomana but amen pamwe iart but akutonza zvamanje manje pakutendera kwaita picture ako ainzi ariko, right. Akandidzikise iyapa imbozvibvisa ine so right. Apa tina Anna naHollyten vese vane mazuda. Saka asingazivi pachinzi akafitwa nezuda ndiani. Uyu ndiAnna chibaby girlfriend ya DJ Shugeta naHollyten vese vane mazuda. Saka panga pachikombewa kuti akanyatsofitwa naro ndiani. So let me know your comment in the comment section. Tiringoita se tiringori pakunakirwa. Next tabva taenda uyo mukomana werurimi rwake. Saka tisingazivi kuti mukomana uyu rurimi iart here kana kuti ndo zvaari mufacebook because inasi kumunzwisisa uyu. Apa pandina comment, so let me know your comments in the comment section because rari chingotendera picture but ndatori nemubvunzo yakatowanda pane picture ro. Okay. Oyo ainzi unongoni chino chekuti uitire vanhu zvavari kushaya mucommunity zvinofanira kunge zvichiitwa nekanzuru obva wangoita akukapisa amene pane pari pagedhi pako here kana ngotsvapo wangofevhawo munzira kuti gandiise tara apa ende mamarkings acho autoratidza kuti akabhenda because line riri pekutanga iri rakatarisa uko kumadziro. Aya malines epakati akatobhenda amene ekumaedge aya ndo anenge ari straight acho here but pakaipa hanzi chidoneko nacho chekuitira vanhu zvavanenge vachifanira kunge vachiitirwa nekanzuru but homwe inozoramba manje. Saka apa amene kuti zvinenge zvabatsira here kana kuti ndo mamwe emapictures anga achitendera munhu kana achinorukwa twist anoenda Friday odzoka Monday here hanzi anoenda here Friday achidzoka Monday kunorukwa twist. Saka inini handirukwe but iye wangu mukadzi anoenda ake same day achidzoka same day. Saka let me know your comments in the comment section below. Right. Zviri pachena kuti tinoroyewa neivava vasinganwe doro. Hakuna munhu anokwira rusero rakadhakwa. Hanzi imi vasinganwe doro ndimi munotoroya because mune muri sober. Saka rusero unokwanisa kuita se kurukontrola pane rakuda kutenda so ende zvotonzi don't drink and drive. Saka vari kuti isusu hatidrive because tinoita se takadhakwa. Next right picture iro riri pamusoro iro ndore wakomana pavanenge vari mumudhu yebasa. Apo pazasi obva vaendawo muhembe dzavo zvekare. Saka compare and contrast ende vari musame pattern yangu akamira nayo pamusoro apa ndo iri pazasi. Saka varongoratidza kuti kana tiri mumudhu zveshuwa tiri mumudhu takapfeka sutu yemasaga ina baba Harare iyo Chisale vari paGemenzi Mhosva TV iyo yakarova zvayo Zambia richibva nechemumazamumo uyo anekapamba uya ndimuzivo but yayo vari kupisa vakomana vari kuita zvinhu zvavo zvamanje manje.
Right. And the one word for this man, ameno kuti bakani. Chireona manje kamwana karikuita kutsizinira so kari kuiswa sipo kufesi. Saka ndo mamwe mapictures angaita se achitenderera. Ameno kuti vanenge vakasiyiwa here blaza nemukadzi kana kuti I don't know. Right. Uyo ini ndoda unyatsobvunzawo guys ameno achakwanisa kupindura in the comment section below. Also like the video, share kuti vamwe vaita se vanakirwa vaonawo matrending pictures aya. Akubvunza kuti ana inenge iri art here yainge ichiita kana kuti she's a model or ameno zvitoitikawo paari personally. Saka let me know guys zvamunofunga, mungondiudzawo mucomment section. Right, uyo zuda iri harisina kupfeka kai nderemashuwa. Right. Comic pastor, welcome. Ina nadakana comic pastor, but hey, picture zvamanje ri kupisa, zvamanje ri kutotenderera. Anzi ngapinde zvake mukomana. Saka tisi kuzoti uyu ndiye mukadzi wa comic pastor here kana kuti vanhu vanoita se vanoshandidzana nawo, but tikuona pakatenderedzwapo pari kuratidza kuti pakadhinda chibhosvo apo pakatenderedza pakuratidza pakadhindwa bhosvo. Saka tisingazivi kuti wagwani pakaipa ini rangu so far. Ndinombochiziva chakadaro ndongozira hangu kumafanzi, because mafanzi nyangwe mukataura zvamunoda hapana anokwanisa nese kukuonai, but isusu mai tikazokomenda zvinhu zvisirizvo, imwe fani yachi yacomic pastor top chat anogona kuita se kurwadziwa, but so far ndo picture kuita se yekutendera zvamai manjera comic pastor. Mapictures angu akutanga apera. Okay, tiende kune mamwe. Right. Apo. Right. Mukomana ari kunzi our hero, Zambaka Chiwakwa, the first guy to refuse to pay roora achiti tonakirwa tese. Uyo mukomana uyo akadara handibhadhare tonakirwa tese. Inini ndine chandoita se chandoburitsa pazvinhu zvakadaro, handiite madhira akadaro, akabvumirwa. First guy, hero. Ukaona wasvika pakuti kwa hero. Alright. Pauya piki anzi kana waziya siya like, kana waziva vanhu ava mhuri yavamutema izvi, kana waiziva izvi siya like, kana wangozva timu iyi siya like. Izvamanya manje isa like iyi timu iyi yavamutema, vane mhuri yavo, vamutema chakadaro zvataiverengeswa nje. Okay. Right. And the first girl to buy iPhone with her own money just arrived in the hood. Wona chaunga baba chida kuona kuti first girl akatenga iPhone nemari yake. How? Vanozati hazviitiki unopuhwa mari yeIPhone. Saka ndiye ari kuonekwa nemafanzi ese avamwe vakamira pamusoro, vamwe vari kuzasi kuti ange pane show, vamwe vaimbi vatori muno muZimbabwe havazadzi show kudai so, but uyu aunganirwa because akakwanisa chete kutenga iPhone nemari yake. Right. Andizi ndombanjere kana kuti mutoriro. Izvo handizive guys, mundudzo because vanonzi say no to drugs. Mbanje aveve kana dziri mbanje kana chi, this is art handiti apa but makuru anoona kutobata kutoti aiwa musarwe. Saka tisingazoti wagwani makuru wani enda vatori serious kuti zvimafanisi. Saka pakaipa. Right, we don't listen to the radio, we listen to the engine. Wakomana vanenge vati kuda mari yemutero papovhwadai dongororai muite se muwerenge apo. Hanzi hatiterere radio, toterera engine. Saka vinoti unongone mapombepo tere kana kuti unongone mugweja, handizozive zvangu kuti unongone mota yakaita sei. Oyo. Right, makuru hanzi the ugly. The most ugly person in the world. Amene kuti vakazofamba sei makuru wana ava, but ndofunga vazhinji taivaziva, but vanga varipo zvavo, haiwa vanga varipo.
vangu varipo ini hangu ndapa kutenda pakadai so ya pakaipa right. Idzi dzinonzi mafotoshoot dzelevel iri rikairika asandadziona saka dzinongotrendawo dzakadaro dzichinzi amana unengotori cameraman musvineri kana kuti imimi macouples acho mune maambonyazomira sei. Guys, let me know your comments in the comment section below kuti unongone and I don't know kuti mune muchitoti boy here because zvinoenda zvamunozokanda pasocial media pane mbakaipa guys. Right. Iyi inature iyi yakagadzirwa naMwari, natural nature iri kuisa ichi tunhu twayo kubva kusasuka kuti tange makumbo. Saka amen, iyo ni nature natural, hapana akazvigadzira izvi. Saka ndo mamwe mapictures ari kutenderera hoyo mwendazi wedrip. Saka iyo ikunzi girlfriend yamwendazi guys, but ini ndakabvodawo zviramba pandakazoona kuti stanzi iyo iriko here kumafanzi ungoti anongokumbirawo kuti ndokumbirawo selfie mamatura stanzi yadai because izvi kuratidza kuti pane munhu akatobata andona ende iya isi kuratidza kuti kamera yemhanga iyi ma4K aya masvino aya makamera akatorapa. Saka iye kainzi girlfriend yamwendazi. Saka singazivi kuti mwendazi havana mukadzi here kana kuti hatisati taziva zvedu. Saka ndo mamwe matrending pictures edu atiinawo. Tobva tapinda pa aya ekupedzesera ayo mukomana hanzi chitaurira unyimwa mbare dzekumusana. Mukomana akarohwa photoshoot yake zvakanaka vadzazofambirwa newakomana. Hanzi ndiye ari kuona picture riri pasaidi ndo zvaari kuona maakadongorera mukomana. Saka pane vakaipa manje iyo apa outlook inenge yakazononaka zvekudaro but mukati ndo zvinenge zvichizongonoonekwa nemukomana izvi right. Ndo pikira ndaida kuratidza iri right. Varume ava ndevekubhinga apa vairwira kuti mumwe aishandisira mumwe mububu achiita mari naye. Vanhu vekubhinga vakaomako mana. Saka uku kurwa uku kwaita kuti vanhu vakwadzane so. Saka amenoti ari kunzi ane mari wacho aishandisira umwe mububu ndeupi pabhozi ndikuona ngevese vakangoda vakuenderana. Saka ndo mamwe matrending pictures aringotendera zvamanje manje. Right. Awasisi ndo vari kuvharisa basa zvanhasi. Awasisi vavharisa basa vatiisira munamato. Sisi vatiisira munamato. Yes. So sisi ava vari kunzi ari kuuya kuzotora mari yake so yemaintenance. So ndaramba kuvhura gedhi tonivhuli gedhi vabva vada kuita se kujamba. Saka ndo zvanava ndinazvo muzuva ranhasi. Thanks for watching. My name is Bombshell. Don't forget to subscribe to Bombshell Television patinongokupai zvakasiyana siyana matrending stories nedzinenge dzichipisa. Thanks for watching.